And Urugundinzo. Imani. Say yes. Yeah. All right. Tukuita jishona, sakatenge jitawara ni jishona, andit. Eh. Eh. All right. Eh, pachishona kana tichitaura. Tinoshandisa mtauro yakasiyana siyana. Kuti zvatiri kutaura zvinakidze kana kuti munhu watiri kutaurira zvatiri kutaura aone zvatiri kutaura. Sekuti kana uchida kutsanangurira munhu uchitsanangudza kuti amai vako vakamira sei. Tinoshandisa zvinhu zvakasiyana siyana zvakaita se fananidzo zvakaita senyaudzo singwi zvakaita setsumo madimikira uchiri kundinzwa here Imani? Imani, hello. Imani. Imani, wakundinzwa? Yes. Hey, hey. Ndangandi chiti. Ndiri kunzwa. All right. Ndangandi chiti muchishona. Kana tichida kudescribe, kana kutsananguza munhu. Tinoshandisa zvinhu zvakasiyana siyana. Kuitira kuti munhu watiri kutsanangurira anzwe agoona munhu watiri kutaura pamusoro pake sekuti kana uchitsanangudza munhu ukanzitsanangudza kuti tsanangudza pamusoro pamai vako uchashandisa zvinhu zvakaita sefananidzo uri kundinzwa? Fananidzo unenge uchivafananidza nechimwe chinhu kuitira kuti munhu akaona chinhu chiyachiya anobva atoona picture kana mufananidzo wemunhu wauri kutsanangudza. Tinogona futi kushandisa nyaudzo singwi tichitsanangudza mafambiro kana matauriro kana matarisiro anoita munhu. Uri kunzwisisa? Saka kana tichishandisa nhasi toda kutaura pamusoro pefananidzo dzinonzi chii? Fananidzo. Wagona. Fananidzo dzinoshandisa se. Tinoshandisa se. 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 S-E. S na E. Andit. Saka tati tinoshandisa fananidzo kuitira kuti munhu aone mufananidzo wechinhu chatiri kutaura. Kana munhu iyeyeye ari pane vanhu vakawanda, kana iwe washandisa fananidzo, inini ndikaenda ndichinomutsvaga handimbonetseka nekumuona, ndinobva ndatomunhonga kuti uyo munhu anga achitaurwa naImani. Ndobva ndatomunhonga ipapo. Handiti? Saka tiri kuda kutarisa fananidzo shoma dzandinadzo panapa kuti unzwisise zvandiri kutaura. Tinoti mazino ake akachena se chicha unoziva chakachena chakaita white tereki chatingafananidze nacho. Se mukaka. Mukaka unoziva? Imani, mukaka unoziva here? Mukaka wakamboona? Wakamboona kupi? Wakamboudya here? Kumba ndakamboidya na sadza. Nesadza. Nesadza.
iwoyo ndiwo mukaka wandiri kutaura wakamboona kuti wakachena sei kuita white so Hey, saka kana munhu achinzi mazina ake akachena semukaka which anenge zvinenge zvireva kuti chi ari white anogezesa mazino ake haana kuora anenge akanyatsochena chaizvo and tobva tati ganda rake rakasviba se ganda rake rakasviba se chichi chakasviba chiri black stere black chinhu chaunoziva chiri black black stereki chi madhaka aio madhaka asi black mani wakamboona panokwidzwa moto pakaiswa moto so kumusha pape kumusha unamboenda musha una gogo here ndakaenda ehe wa anti vanobika nehuni huni dziya dzikapera kubvira kana dzisisabikiswa dzikadzimwa panosara matsito anonzi machi matsito ehe matsito huni dziya dzinenge dzisabviri but dzambobvira handiti iyoyo ndodzinonzi tsito dzakasviba stereki dziya dziri black stereki handiti dzinenge dzambobvira dzozodzimwa saka anenzi matsito saka tinoti akasviba setsito kusviba tiri kureva kuti munhu ari black in complexion handiti saka otizvo ndakasangana nemukomana anga akasviba setsito handiti takuenda imwe futi amai vangu vakanaka se vakanaka se sechii chakanaka chakanaka chinoti chikati chinonyatsoti bah kunyatsotaridza kuti tinyatsoona light so saizvozvi pauri kufamba handi kunze uri kuona kuti kwakachena kwakanaka kwakachena hakuna mbo chii chakaita kuti kuchena indawo kwakachena masikati chinhu ichocho ndicho chinobatira so handiti chinopisa manheru chinodzima kwobva kwauya chimwe chacho chisingapisi chinenge chakabatira futi chii ichocho chakaita kuti kunze kuchene uku chiri mudenga umo chii ichi chiri kuitisa light kunze so chichipisa chii ichocho zura zuva not kwete kuti zura zuva so amai vangu vakanaka sezuva amai vangu vakanaka sezuva zuva rakanaka because rinoita kuti zvinhu zvinake zvese zvinyatsokuoneka mushe zvinyatsoti bha kunyatsochena chaiko okay ndakupa mumwe muenzaniso wokupedzesera pandakasangana naye akanga achifamba serwaivhi chii chinonzi rwaivhi nechirungu nimani chii chinonzi rwaivhi nechirungu andizivi ikamilion unoziva kamilion
Eh. Eh, ndiye nonzirwa ivhi nechishona. Saka kana inofamba sei rwaivhi? Rwaivhi runofamba sei? Nditaridze to. Shom. Richiita sei? Rinenge richiti? Urikuona? Eh. Richiita simudza rimwe gumbo zorombomira, rozomira, rozodai so richifamba zvishoma shoma. Saka zviri kutaridza kuti munhu uyu akanga achifamba sei? Serwa ivhi. Ehe, zvakaita sei? Zvishoma shoma, akanga achifamba zvishoma shoma. Munhu kana achifamba achidara anononoka kusvika kwaanenge achienda handiti. Ehe. Ehe, saka pane basa randichada kuti uzonyora randatotumira kudhara. Ndakamirira kuti upinde muclass muGoogle class chete asi basa ndatoisa kudhara. Basa iri nderefananidzo. Ndirikuda kuti ugonyora uchizadzisa zvirevo, zvirevo masentences. Handiti zviri pazasi nemazwi efananidzo aya. Wanzisa zvandataura. Imani? Eye. Eye. Asi mwana. Okay. Ndati ndiroda kuti ugonyora zvirevo, zvirevo masentences. Uchizadzisa nefananidzo dzawapiwa. Sekuti tapiwa gunguo. Gunguo unoriziva? Andiziva. Gunguo ishiri. Ishiri ye black soul. Handiti? Ishiri nema. Ndiyo inonzi gunguo. Kozeita mukaka. Koita uchi, uchi, uchi chi? Uchi chi. Kame yana. Chichi? Muna arugusha ndisa user, can you unlock your video? I can't see you. Kame. Eh? Aiwa, uchi chinhu chinodyiwa. Chinhu chinodyiwa chinotapira so. Hani. Ehe, good. Uchi oshandisa kuti matsito, matsita yandambotaura uchiri kwaziva handiti. Ehe, kozoita mucheche. Mucheche chi? Mucheche chim andizivi. Mucheche kamwana kadiki. Kamwana kake kadiki kanenge kabatwa soka kanenge achingochema kaika ndiko kanonzi mucheche. Kwete kanofamba kasingagone kufamba kadiki diki. Ndio unonzi anonzi mucheche. Kwete tsuro. Tsuro noiziva? Ehe. Inonzi chii nechirungu? Nechirungu inonzi. Inonzi. H. Rabbit. Rabbit kana kuti he. Inonzi he, H-A-R-E. Tadiwa warasika, warugitu wa shona ye grade 2 panapu. Shandisa ime link kana une lesson na Mrs. Daniel. Tadiwa, shandisa ime link kende una Mrs. Daniel. Ine ime grade 2 shona. Okay.
Alright, number one. Imani, number one. Ane mazino akajena se chamboite. Ane mazino akajena se. Se mukaka. Ehe, wagona jaish. Ane hangano aseze. Unepe kunyore papa, unepe kunyore ranti. Eh. Okay, ane hangano aseze. Saruza pane gunguo. Uchi matito mucheche tsuro. Ane hangano aseze. Saruza pane zandataura gunguo. Uchi matito mucheche kana utitsuro. Chichino kanganwa, anganwa kukanganwa, muna anoko kanganwa. Ukamuza kuti imani enda unotora mvure kunwa. Kana ashika kukichenge anobva kanganwa kuti ndatumwa chizvi. Chichino kanganwa. Igunguo. Ichi gunguo. Gunguo. Ehe, ndoro nongo kanganwa pesi pesi. Vudzi rake rakasvibira se chamboita iyaiya yatati ganda rake rakasviba se. Vudzi rake rakasvibira se chichatati chakasviba. Chia chia chatata chino bikiswa kumusha je. Chatata ura chia chia. Mute. Matito. Matito. Vudzi rake rakasvibira se matito. Anogara achingochema semwana. Tafadzwa. Tukitafananidzo. Tafadzwa halo. Anamcheche. Ehe, anogara achingochema semwana mucheche. Andipa kudya kunotapira se. Tapira se. Se. Chadati chinotapira. Sechi. Tafadzwa. Okay, chichi notapira. Chiachi achawati zoni nechirungu chawataura chiachi. Ukati chinotangana. Wizard. Aiwa, chawati chinotangana H chiachi. Chandati chino jigiwa. Rapid. Aiwa. Rapid, aitapiri. Honey. Nechishona inonziji. Andi pakudya kunotapira se. CHI pano uchi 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 andipa kudya kunotapira se uchi and tafadzwa tafadzwa wakundinzwa tafadzwa alright saka tangati ma andikunzwe zvakanaka. Alright, tangati chitaura pamusoro pefananidzo. Tikati fananidzo dzinotibatsira
kutaura tichiburitsa mufananidzo wezvatiri kutaura pazvirevo zvatataura panapa tataura chimwe chekuti aifamba serwaivhi pandakasangana naye aifamba serwaivhi kana wanga uchida kumhanya kuti ubate munhu iyeye unobva watomubata nekuti unozoti anga achifamba zvishoma shoma kana waudzwa kunzi akasviba setito tinobva tatoona kuti munhu uyu munhu mutema tema akasviba kana kuti tikaudzwa kuti munhu uyu akanaka seruva tinobva tatoona ruva rakanaka saka zvinobva zvareva kuti munhu uyu akanaka zvikuru saka fananidzo ndo dzezvimwe zvinhu zvatinoshandisa kana tichida kuburitsa tsanangudzo yezvatiri kutaura kwanhasi toperera pano tozosangana zvakare svondo rinouya muve nezuva rakanaka bhabhai bhabhai mani bhabhai orit toonaaaiuaorit uve nezuva rakanaka bai orit.